iwe muzukuru ndiuri kubvunzwa natateguru hanzi unonzani zita rako Everini. Izvi zvawabva nazvo kupi izvi? hanzi zvinhu izvi zvaukagarira wabva nazvo kupi Kuma ndekupi? kumba kwako ndekupi kumba kwako kwaunobva ndekupi Kwawabva uchiwana zvinhu. ndekupi ndekupi svisvi area gokwe Oh, gokwe nemangwe. Right, saka tadoida so. Mwana wako ari pana kuti umwe munhu ngabate foni yandika. Tadu usumudza zvinhu zvako takura uinazvo tisapa ndika. Batsira nemwana wacho. Batsira namai. Takura mubato wenyu ina wako. Kana dodi kusire baba. visirwe baba Iwe mzuri, katongo visire baba. kana unovisirwa ibaba ngativhitsire pa wobvisira apa ere tatibvisira ndinofana kubvuma ina zvizu zvangu ndinofana kutobata saka ndikubatisai ndikubatsira mvura Uyana mvura ovhura zvakanaka tenge mbu torai ufu wacho torai ufu ndimwe mvura paiwewe muridzi. iwe muridzi tora ufu Ndimwe mvura muwewe muridzi weka. mwaya mvura tonasekuru mwaya mwaya maoko masekuru uri kuona here muzukuru zvakanaka Right. Chimwe weka mvura zvinhu zvako mwaya mwana. wega mvura pazvinhu zvako apa Right, sunungura. sunungura chimudhumbata chako chine zvishoma zvako izvi Amira, visambire. Visambire, ewe, ndiani warabudi visambire. tibvisirewo mbira dzatateguru dziri vako idzi vazukuru bvisai mbira dzasekuru zvakanaka Right. Mira usati wabata. aya mbira ndidzasekuru Iwe mzukuru. naiwe muzukuru Iyi nyaya iri panapa iri palive ndizvona ika pachena naika. Yoda ndikusunungure paroyo wako anditika. Apa pane pari kunyeperwa here kandi wakanyeperwa kuti wakabatira. Hapana ndipase tsvimbo ndachera kumira makumbo matatu. Nditsvakire kumbo 1. torai tsvimbo yasekuru mapewo tsvimbo yavo Right. Yo rumuroi kandi kwete. Aiwa nani sikunzwa unofanirwa kutaurisa muzukuru zvinonziwa Murloi. Okay, wakaloyani. Anonzani. Dokas. Yo Dokas unomziva here. Ndosisa kwasaka ndibona anika. Right. Chakauresa Dokas ndichakanda kutora chiri apa naika. Bvunza mai vako. bvunza amai vako muzukuru Ani makaure Dokas amai dai right inzi. ane kuti ndamuburaire rinenge chingowavo shavi rakaipa unongoburaya chiro pasina chaunoburaya Uraya. Mudze kwasara iwe unoda kutouraya mutaurire. udza mwana wako kuti kwasara iwe ndinoda kuuraya kwasara iwe ora teererai pindurai mubvunzo uri kuta kubvunzwa nomwana wako Iwe mbizani kwasara iwe mbudze kwasara iwe mutaurire. kwasara iwe hanzi ndandiri palisti nhambai Izvozvi asi panamba chii kuti angachaureva panamba chii asi ndoda kuraya izvozvi. Hanzi waida kuraya paindependence vanhu vanga nyama yeindependence rini? Easter. vanoda kumafoti Kuma 40? Kuma 18. Hanzi waifana kufamba kusa 18 next month 18. Mudze kuti ndada kuurayire mudze. hanzi maida kundiurayirei Mudze. kungofa ndekuti usaovodekwa Hanzi ngofa kuti usaonekwa. Hanzi manje senyama ndiko ndine chisero changu ndasvika ikoko. hauzoti musero unobhururuka hanzi asi auzive uri chisero chinobhururuka Hey, apa saka une chisero andiri? Pane chisero kapa? iko zvino pane chisero chako handiri chaunobhururuka hapana
aiwa vauda kuti nzvenga apa pachisero chatiri kuona apa hapana chisero apa Ai, sera muna. mune chii Ai, amuna chisero. iwe wada kunzvenga okay geza maoko bati utiradze chikwambo chako chacho inaso wabata ndini zvokubata ndaneta darika kare kare stop yake understand hanzi nasekuru zvekuti ndibate mishonga yako pa ndisuda geza maoko mubhaketi ubate wega ubate wega chisero chako chaunobhurura chiri papo Geza maoko. pana mwana mina hey pana mwana batsira koko kubata pane mumwe adabatsira mbuya kubata chisero chako akashinga wakasimba ndiye pane ane ushinge rakasimba angade kubatsira ugogo wakubata rusero rwavo right geza chibata toni mwaire ufu mumwaire ufu toni right vura wega toni vura ubate chisero chako Yeah, sure. Geza maoko chimwamwa mushomushonya kusaka pawachisa right marathon right mwaire wega ipapo visa wanu vanhembe chikanda wochiri pa ya visa wemoni kanda pasuku ade wega ipapo sazokubatisa taneta nazvo izvi sekuru vaneta nazvekubata zvikwambo zvevanhu izvi saka mazuva ano Vabate wega. vakubata wega chikwambo chako pachena panze muchiona panze pachena vanhu vese vachiona yauwa anagonyambera kuona oparibe mwavhura eya Asina basa. mwavu iwe mwana uyo pachena padusa mwana utoyo pachena pedyo apo uchiona zvisaname yako zvingaa tatalapa tata zonke ai koko usada kubuda kakunzoko wakuda kudzokera owasiyako Ai, ndinobvanyanguya sekuru. okay vanyangola kusvike pachiri bata wega pira pamusoro pobata suduka bata tsvaka ipapesa pedza kusvika kunze kwaiwe uda kudzokoza futi usada kusvika kunze svika kunze vhura kusvika kunze kuno chinhu chako ichi bata muchimusitatize bata zvana chinjakusatisa bata sumudzana sumuzauratidzana sumudzana kuti machiona chisero changu ichi Kadza mwana wako. iwe hanzi nemwana wako chicho muratidze kuti chisero changu ichi muratidze mwana ratidza mwana kuno kuti wachiona chisero changu ichi Mutaridze itaura vichiwa. Chisero changu ichi. Chada chikukodza nacho. ndatoda kukuraya nacho uriko kuuk Visi vachiona ere. Wachibona here. ita hunde Hunde. ona iwe uyu mwana ari kuuk uyu wakutaura naye pafoni ari kuuk waimurova sei ari kuuk auda kuziva kuti ari kuuk ikoko waimuroya sei nechisero chako ichocho Unongotumidzira. waitumidzira kandiwe ndiwaikwira misero kuenda ikoko Nechisero ichocho. unosvika ikoko usota udzoka unozimbabwe right kubva panapa kusvika kuuk waita maminitsi mangani nechinhu chako ichi minute yere 1 kuenda nekudzoka 1 minute Unoda 19 hours. 1 minute kuenda kuuk nekudzoka asi munoita 5 hours nendege saka chinomhanya kudarika ndege kachi iwo muzukuru chisero chine ndege chii chinomhanya spidi kakuru aripachi uyapa damboimba chimbe 1 pichana usaitsa padombo apa 2 ndege minutes nechisero chii minutes basi chinokurumidza kusvika kuuk
2 minutes dangoimba 2 minutes basi. Imbomvunza kuti kodzoka asuka adya nyama yepai. Andakadya chifuwa. Neshamwari wokuda. Ndiani nani shamwari dzacho? Udza mwana shamwari dzako dzokodya nadzo. Ana mai mavhengere vataure. Ana mai mavhengere vatambotaura nana mai Mtinzi. Amai Mtinzi. Tinzi. Tinzi. Namai mavhengere. Zvakanyanya. Uri kamba kuimba chimba 1 uri koko uchinzwa uri papa. Ana mai zvawo iwe. Yaye ana mai zvawo wajagare. Ana mai zvawo iwe. Yaye ana mai zvawo wajagare. Obereka mwana dende. Yaye bereka mwana dende wajagare. Obereka mwana dende iwe. Yaye bereka mwana dende wajagare. Obereka mwana dende iwe. Yaye bereka mwana dende wajagare. Ana mai zvawo iwe. Yaye ana mai zvawo wajagare. Ananga anobereka mwana kuti azomurera mangwana, ava anobereka mwana kuti aje. Vamwe vanobereka vana vavo kuti vazovachengeta mangwani anouya, asi ava mai vanobereka mwana wavo kuti vawane muriwo. Daira tiende. Ona kunyara. Daira tiende. Pamaso ngati kapusi. Ona kapusi. Aitazana kapesi kacho ngekatsoko here. Na ufiti iwoyo. Ne uro iyoyo. Kungosangana nayo chete kusimiteni ndikukupha. Takangosangana chete makuwa ndikutokuuraya. Umva? Wabva panapa ungosangana sekuru makuwa ari kukuuraya. Ukamuka pomwe ndikuteteni? Wangomuka ukamuka futi uchaitwa sei? Eh? Ndofa. Uchazvita futi? Uchazozvita futi. Kana usingaite sunza mako kuti ndasalenda utaure kuti nini ndakaita so ndakauraya nenge ndikadai ndasalenda nhasi taura. Ndasarenda nhasi ndakauraya dhokasi ndikauraya Gibson. Ndasarenda nhasi. Gibson angarani? Angari mwana wangu. Gibson nomziva here? Hanzi Gibson nomziva here muzukuru? Bvunza mai vako kuti Gibson makadya nyama yepai? Ndatiya pachibva. Andakadya chidzva. Ndo ichi. Chidzva. Kuuraya munhu uraya unenge asingazivi kuti unoitei kungoita chinya. Chinya. Yasarara. Taura kwatasauka. Twakaurayirei. Upi. Nyatsoita so tendedza chako nyatsotarisa vanhu vachione chibude zvakanaka. Tendedza mushe kuseri. Hanzi nemwana sei waizopumha muroora mukadzi waGibson muchiti ndiwo wauraya Gibson muchiziva kuti ndimi nyatsooneka mushemushe. Chitenderedzo nyatsoona mushemushe. Chitenderedzo tu. Pindurai mubvunzo ambo yanzi mukadzi waGibson maimupumhireko uroyi muchiziva kuti ndimi auraya. Handira kumbomupumha ipapo kwete. So munhu wakaita accident nemota vanhu vangoti waita accident. Asi uzandiwauraya. Ndichitaura chokwadi handimuna zvandotaura. Handipoti.
Saka kaja wa Gibson ndiani? Asweda kurara mwana wako, asweda kurara naika. Pamukadzi yakunyaya nezvomukadzi iyo handinambovhendaiwa ndakangohwako iwe warambana nomukadzi mairana watiwe mukadzi wamuwana nomurume kuSouth Africa yako Murume wakaita sei? Wairoya naye here kana waita sei? hapo ndobona sokuti Aiwa kwete kuona mwana arikuda kuziva chokwadi kuti mairoya mesi nababa. chombo ndaibona sokuti mutara waiva nacho Nacho chombo. waiva nacho Saka ichi chinde chako. kuti vachigwara mamwe vaimbonditi kana nchinda navo kuhospitari mwaiti aulane rugwasira nechinhu chako Abatsira chinhu chako. Right. Kocha mudara. saka indaizoka ndobvunza Saka chamunacho chimakaita chekutsvaga mega iro mwasirwa namudhara makaita zvoita sei? sekuru ndinobvunza pane tsvimbo dzavakatora pakafa baba vacho pane tsvimbo dzavakatora vakanongedzera mombe kudanga mombe ichizofa vakaramba nadzo kune hari dzimwe dzavakaisa mudhaining iva kuti kundiazozati vakazvifambisa sei Hari dziri kupa hari. hari iri hakuna hari iri kumba iri apa ndeyemukaka yakadoudzwa boko yemukaka kuti kana mukaka wakora yongobviswa ichida semuraza wobuda hakuna hari iri kumba Ko tsvimbo dziri kuti. nhatu Zvainongedzesa mombe dzichifa kudaro. tsvimbo dziya dziri kumba dzaiva dzababa vakona vakafa Iwe uona bia vakudaira. Iwe Mangara. Uona mwa Ona utava. mumwe wako ari kubvuma nyaya dzake pana. Uyo. Iwe muroyi urapo ndiwe uri kubvunzwa hanzi uona muroyi biya kwari kubvuma nyaya dzake pana. Chibva kuti kuenda kwauri arika. Right. Chii chimwe chawada kutaura kumwana wako akamira apo kana kumwana wako ari apo. Kasira kuti uye nechinhu chako muno. hai inde ndichifarira kuti tigare zvakanaka navana tisafungirana Kumbira rurekero ruri kubva nhasi. kana zvakadaro ndokumbira ruregero kwai mwoyo haazivi zvokuita mwoyo kwai haazivi zvokuita Uchiri kuda kumuuraya here mwana? imba iyoyo tikaigaravo here yakaita noise imba iyoyo nokwamezvara vako Ndosaka makuda kumuuraya. handani ndiri kutaura ndobva tangorega kuti hai hatidi kubata chinhu nesimba mezvara vako vaiti ndewo mwana wavo isati yakobva taboda kuti tive kwairi taona kuti mezvara vanoda kuti hai vanhu ava havaiti zvokukakatirana hatambozva taigara famba sei Alright, idzi hadziso dziri panapa idzi. Zvakanaka. Ngatipindai mudare. Idzi munozopedzerana idzi. Alright muzukuru. Nyaya idzodzo unozotaura zvichemo zvako kuna tateguru pamusoro penyaya idzodzo. Handiti kamuzukuru?
saka unozotaura zvichemo zvako pamusoro penhau idzodzo kuna sekuru. Saka zvese chirega tisire sekuru. Amai vako vachapinda mudare umu muna sekuru, vopedzerana mitauro yese inoda kutaurwa muna sekuru mukati umu, vopiwa mirango yavo yemhosva dzavo. Handitika zvakanaka. Imbotaura nasekuru wako aunzo. Pindai munomota. Right, amai vako vakusiya zvinhu zvavo. Right, after 20 minutes ka uzondifonera tostaura nhau dzako. Okay. Right, tora chimba na potential chako. Kutura chinhu chako munzu. Batacho chenyu mani. Bona kuchisaku. Batacho chenyu. Kata tokundu. Yeah man. Ndapotera ndipanze mugare panze. Awa ngata kuti zvavo uya. Kutira sisunga veya kuno mugare panze. Right, vasekuru vane zvimwe zvinhu zvavo. Senza.